Maita henyu vadikani, tinokutendai, tinokufarirai, tinokuonai, muri kutiridzira, muri kutinyorera yenyu Facebook page yedu inonzi Mai Chisamba Show Official. Rambai muchifamba nayo, mucharamba muchinzwa. Tinoda zvamunoda nezvatinokupaiwo zvimwe zvatinofunga kuti zviri kuita zvakanaka. Tiri kuno kumasvingo kwatiri kutaura nyaya yeNational Development Strategy 1. Muri kunzwa mibvunzo iri kubvunza. Ndinoziva kuti nekumba ikoko muri kungoti amen. Nekuti pamwe mubvunzo wako unobva wabatwa asi kana usina kubatwa makasununga kutiridzira kana kutinyorera. Nyaya iri kutaurwa zvimwe zviri kutaurwa nemazwi mahombe kani. Ndiri kuya kwamuri honorable. Ikanzi devolution. Tikaenda pananzi devolution. Iri kunzwisisika here? Iyo ichimborevei kurega indui kuna honorable? Ndofunga muri kuona kuti pa NDS 1 yedu takati hakuna unosara uye hakuna nzvimbo inosara. Saka isisu sehurumende tiri kutora chirongwa chehurumende chichibva kumusoro ikoko. Zvose zvehurongwa hwehufumi zvichindoitwa pasi kubva kumavillage. Saka pa devolution pane mari inobviswa ichiendeswa ikoko kuvanhu. Asi munoona kuti mawadiko neve anonzi maward assembly ndo anogara pasi oti tinoda kuita maprojects api, vopuwa mari yavo voita maprojects. Saka zvinoreva kuti maprojects akafanana nekuvakwa kwezvikoro, makliniki, kugadzirwa kwemugwagwa, zvose zvaakuitwa zvichiburikidza nezvinhu zvinenge zvarongwa nevagari pachavo vachitungamirirwa nasabhuku. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Saka isusu pano tiri kuti hero jira kufuka kana kuwarira. Imimi ndimi munotosarudza kuti kwatiri kuenda kwakati kure. Klinika dzataurwa pano, zvikoro zvataurwa pano, zvamunoda imimi kwete kuti zvamunenge mangoti mukaona munhu anongoti chero zvazvaita kunyange mukaita muenzi chaiwo kuti mukati tokupai drink iponzi chero yamandipa ibva yamaziva kuti asi muenzi akanaka uyu haazive zvaanoda. Ngaakuudzei kuti ini ndinofarira iyi asi kana musina ndipei zvenyu dzimwe. Ndozvatinodawo kuti tiite ikoko. Vamadziva? Tinotenda Mai Chisamba, ndichitsinhira zvataurwa nahonorable. Muchaona kuti kumwe muono urimo muNDS ndokuti Zimbabwe yakakura, asi toda kuona kuti vanhu kumasvingo vanopa chikamu chipi kubudiriro yenyika yose. Tichingotevedzana nemamwe maprovinsi. Toda kuona kuti mumasvingo macho vanombobudirira nechinyi. Ndachida kuwedzera ndichiti Mai Chisamba, kunze kwezvataurwa nahonorable devolution, NDS ine zvimwe zvimiso zvakawanda. Kune nyaya dzokuti nyika irambe ichibudirira pane zvekukura, pamwe chete nekugadzikana kwezvemutengo nezvimwe. Pane nyaya yambotaurwa chimwe chimiso chezvekuti tiwane chikafu chakaita sei chakakwana, tidzokere makare apo Zimbabwe painzi kana ida kuguta enda kuZimbabwe. Tiite zvatinenge tichita zvese tichichengetedza nharaunda yani yedu. Tiite futi zvinhu zvatinoti nechirungu zvinhu zveICT kana kuti zvedigital economy. Tiite zvedu mabhizinesi edu tichishandisa mafoni edu, masaisai zvichienda zvakaita sei zvakadaro. Kutongwa kwematunhu zvatinoti zvegovernance zvichingoenda zvakadaro. Mashoko akanaka ari kutaurwa nababa Madziva. Rungano rwakanga ruripo kareko kekuti kuno Zimbabwe ndo yanga iri tswanda yemaguta. Hanzi ngaiti kukana yakamboita tswanda yemaguta yakazokuturwa nani? Kungatichigadziraka. Ndonguva yatiri kuita iyi yekugadzira tswanda iya. Ndomboya kwauri tikutora mubvunzo ichauya kunyanzvi dzedu. Ndikuya kwauri pa devolution. Mubvunzo wangu honorable, ndanzwa ndafara chaizvo muchitaura nyaya yekuti pava nemacontracts avapo, asi ndachikumbira kuti kana zvichibvira decentralization ngaichiva active. Takasoriverenga 2 years ago nyaya yedevolution iyi. Tinoda kubvumirwawo kuita madecisions kuzvimiririra toga, tisangomirira kungonzi chero chaitika chataronga tinonzi headquarters ndo ine final say. Todzoka pa social protection neculture. Taita dambudziko rekuti hatichazivi kuti tiri kuenda kana kuti tiri kudzoka. Vana vedu tichavaudza zvekuti nezvekuti. Mamuseum hakuna kana kuti ariko acho akavharwa. It's not, hazvina kutsarukana, it's not straight. Dai zvaibvira tawana maculture hubs ekuti vana maweekends ayaya kana kuti yesu vanhu vakuru
tinoenda tichinowana ruzivo rekuti chivanhu chedu chinyakare chedu zvaimborevei tisarasa unhu hwedu pane kuramba tichienda kupaki nekumamuvhi nekune zvimwe zvisina kana zvatinotipa isusu sevanhu vechitema. Izvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa. Hanzi ngatidadeika nezvatiri. Isu vabereki ndisu tinoda kutanga kurapwa. Isusu vakuru ndisu tinoda kutanga kurapwa nekuti takapindwa nekuti zvechirungu ndo zvipiko. Makamboonawo murungu akambotedzerawo here imimi kuti ininiwo chokwadi chaizvo tinoda kuita sangana okuZimbabwe, tinoda kuita zvakadai. Vanodada nezvinhu zvavo, tinoshamwaridzana navo hongu. Ngatishandidzei, asi ngatishandidzanei tichiziva kuti munhu ari munyika make ane sarudzo nokubatsira zvinhu zvake kuti zvifambe. Ndoya pamuri baba? Nhuriro yebudiriro iyi yakanaka zvisingambobviri, asi dai tose tachita muonera pamwe wokuti dai tachimutsa industry. Zvokwadi industry, hatina industry muZimbabwe, yakafa. Yachimuka industry tose tibatire pamwe chete timutse industry, vana vedu wane mabasa, vanhu vedu vachengeteke. Chechipiri, tambova zvakanaka zvokuti mumarudzi anosvika 14 zvakadodudzigwa zvechirongwa chedu ichi. Dai tarega kugumira ipapo tachipedza malanguages wose, chishuviro changu chokuti ripindewo muBraille vasingaoni vagone kuverenga. Chishuviro changu chokuti pazvirongwa zvose tiise sign language, vanhu vanyatsoona, vanyatsonzwa, kwete kungoisa pazvivhitivhiti chete. Ngatisvikire tiwane vadudziri vanoenda kuna vanhu vachindotaura navo nesign language, vandonyatsoona kuti zviripo ipapo. Izvozvi zvitibatsire information isvike kumunhu wose. Mashoko akanaka, mubvunzo wakabatana. Vamupambele varigara pasitofu. Zviro kwazvo sign language rakatogadzirwa nereBraille rakatoita. Pandati ndini 14 ndaitaura dzinotaurwa, asi pane dzimwe 2 futi dzichiri kuitwa translation as we speak. Asi Braille sign language ebook neaudio book zvatovepo. Tinozvitenda maita henyu chaizvo. Tiri kuenda tichibhebhenurana maziso nokuti tinoziva kuti kana tiri pachikuva chino, tiri pachikuva cheMai Chisamba show, tiri kumaguta, tiri kutandadzana newe kumaguta, vari kumugodhi, vari kumapurazi, vari kumaruwa, vari kunze kwenyika. Saka tiri kubata vanhu vakawanda chaizvo. Vagumbo nhasi manga musina kumbofarira zvekuhwereketa, imbohwereketayo kumasvingo vagumbo. Zvakanaka Mai Chisamba. Ndati tibatsirane pakuvhurwa kwemakambani, nokuti muNDS mune zviga zvinosungirwa kuti hurumende dai yaita, zvakasangana nekuti magetsi awanike kumakambani, nekuti chingwa hachigoni kuti chikuburwa isina kuibva magetsi aenda. Asi hurumende haigoni kuti iite bakery futi. Zvodudzira kuti hurumende ine zvainoita zvinonzi mautilities pachirungu, zvakaita semaroads, magetsi, zvinoita kuti bhizinesi riendeke. Asi isu sevanhu veZimbabwe tisu tinosungirwa kuti kana izvozvo zvavapo, tofanira kuita mabhizinesi, tofanira kurima. Tabva mukurima togadzira zvinhu zviya zvoita chikafu chinodyika, chinochengeteka. Vamwe vanoita mumagaba dziri beans, vamwe vanoisa mumagaba iri nyama. Ndo zviri kusungirwa kuti munhu weZimbabwe NDS iyi ngatibatiranei. Hurumende inogona kuisa chete anonzi mapublic services, asi isu tikabatana tikaita macooperative, tikaita mapartnership, tikaita makambani, nyika yedu inobudirira. Mashoko makukutu. Munoziva kana tiri kukurukura kudai, munhu wese ngaaite muono wenyika yamangwana. Hanzi kana uchida kuti zvinhu zvibude, zvione zvakapera, ukachera foundation yemba yako, chimboiona yakapera isati yavakwa, ndokuti unyatsoita muono kwawo. Ndakumboya kwamuri honorable. Takuenda tichinoda kunopeta chirongwa. Ndinotenda Mai Chisamba. Chandingada kuudza vana veZimbabwe ndechekuti
takananga kuvision 2030. Chitima chebudiriro NDS1 chatomutswa ichi, chakutofamba. Ngatipindei muchitima. Chandingada kutaura chataurwa nababa panyaya yekuti industry yedu ngaishande. Kana zvinhu zvichiri kutanga pamwe zvinoita sokuti hazvisi kuonekwa nemaziso, takabva mukuita musangano izvozvizvi. Ivo vari kuita maindustry vakataura kuti pakushanda kuri kuitwa kumaindustry kweduku tabva mu37% tikasvika mu47%, asi gore rino iri tichinda kuna 2022 tatageta kuti dai tasvika pa61%. Zviomberei maoko izvi. Kureva kuti zvinhu zvedu zviri kufamba. Saka chasara ndechekutoti iwe neni tine basa. Umwe noumwe ngaaone paanofanira kumira, nokuti NDS haisi kusiya munhu, haisi kusiya nzvimbo. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa nahonorable. Mufunge dzimwe nguva tinosara nechinepfu, dzimwe nguva tinosara nekushaya basa nezvinhu zvinenge zvichiitika, asi muri kunzwa kuti pane zviri kuitika. Munoziva ukadyara mbeu yako mumunda, vanopfuura nepamunda pako vanoti amai vava nababa vava nenungwa, munda hauna zvinenge zviri pasi handiti, asi munozoona zvobuda ndo zviri kuitika. Ngatifambiranei nenguva. Ndakungoda mutsetse mumwe chete wekupeta chirongwa. Baba ndou. Nyaya yedevolution yabvunzwa namai vari kumashure uko. Anoida kutaura kuti devolution train iri mugwara iri kufamba very fast, yatotanga iri housed ku office of the president and cabinet. Zveiko zvino ma-provincial development coordinators vatovepo, that's the beginning of the structures. Tinotenda mutsetse wavo. So ndakutoda kuti nditaure zvavakumbira kuti nditaure kuti one of my vice presidents vedu vazoshaya havo vataura kuti peace begins with me, peace begins with you. Mashoko makukutu. And peace begins with all of us. Mu NDS1 vataura vahonorable kuti hapana anosara, tiri kutofamba tese takabatana tichiita development yenyika yedu collectively for the results dzedu tese, nokuti mashoko akanaka ari kutaurwa. Mafruits ndeedu tese. Ndizvozvo kana tiri kufamba pamwe chete, kana tiri kufamba pamwe chete, iwo inzwawo kubatwa, vadikani, vatariri nevatereri, kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba show, chiringa zuva chiya chokwadi chinokwikwidzana nesu. Ndine urombo chiringa zuva chiya chabva chatsvuka chikakwata. Asi regai nditende mhuri yekumasvingo. Tinokutendai zvikuru baba Kasese, Mai Kasese netimu yenyu nevese vari muno. Regai titende vabva kumaministries edu. Tinokutendai nekunge muri pano, asi tingakanganise tikarega kutenda nyanzvi dzedu dzatibatsira kutyaira chirongwa zvakanaka. Baba Ndou, tinokutendai. Baba Madziva, tinokutendai. Honorable, tinokutendai. Vadikani zvakadini kusangana zvakare svondo rinouya pane imwe napitapi panguva imwe cheteyo. Tino wenyu Dr. Mai Chisamba.